Aiwa, tida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Aiwa, tiri muno muWarren Park dam site matiri kuti tinge tiri tinokurukura nehama. Pari zvino ndakagara naSekuru vandiroda kuti tinge tiri tinokurukura navo. Sekuru, makadii? Tiri nani. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti Sekuru munonzani uye mune makore mangani? Ndakaberekwa 1940. Alright. Munonzi Vane? Ndoti Steven. Alright. Mutengwa. Steven Mutengwa. Mutengwa. Alright. Sekuru, mane makore mangani muri pano? Tinengo yakatirebei ndo matashandira chiita zvima recycling. Recycling. Alright. Matambudziko amunosangana nawo muri muno mukati angava ari yei, Sekuru? Matambudziko atinosangana nawo ndoekuti izvo iye zvinezvi muno munonzi makatengwa museum. Saka togona kukumbira kuti dai wakationawo pekutiisa pakanaka panova kutibvisa munomu. Alright. Tongoitawo mabasa edu sezvinoita izvi. Alright. Sekuru, muri munomu nharaunda ine vanhu vakawanda. Mune vamwe here vamakange muinavo kubva kare vari munomu? Wandinge ndinawo vamwe vacho vakaenda kupomona, vamwe ndinge ndinawo kubva mazuva apera ndiwo vari pavawo. Alright, chairman. Alright. Alright. So munombobuda here muno mudamsai, Sekuru? Munombobuda here kumbofamba kana mulocation. Muchipinda mulocation. Alright. Zvekudya nezvekupfeka zvakamira sei muri muno? Zvekupfeka ndo zvatoti kana dai mukazviwanawo. Nemadondoro angu aya andisikuona apera. Andikaenda kuchogara muno jenya ndinazvo. Apera madondoro acho. Dai mukandiona kundibatsirawo. Kana nezvekupfeka mukazviwanawo kana chikafu. Alright. Mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kuzvionera, muri kuzvinzwira. Sekuru vari kuti aiwa, ndiri munomu munharaunda yandiri. Sekuru vanoraramawo nedisability handiti, asi vachirarama nedisability vanoshandisa madondora. So vari kuti aiwa madondora avo asakara, kana kune vanokwanisa kuvabatsirawo nemadondora, uyezve zvekudya pamwe nezvekupfeka munokwanisa kuti munge muri munobatsirana naSekuru. Sekuru, saka vanenge vachida kubatai vanokubatai kupi? Vanobaya panapa, handina foni baini. Hamuna foni? Alright. So Sekuru varipo muWarren Park dam site, mukangosvika vanhu vazhinji vanovaziva, vanofamba nemakirachi, vanhu vanovaziva zhinji. Tinogona kuti tinge tiri tinobatsirana navo kuti tinge tiri tinoita kuti upenyu hwavo hunge huri hunovarerukira. Aiwa Sekuru, tinokutendai nenguva yamatipa yekuti tinge tiri tinokurukura. Ndinotendawo nekuuya kwemaita. Tinotenda. Alright.